Salutations to those who are young and young at heart. Oremi, Madamfo. Enyi, Salam alaikum. Hola, buena gente. Bonjour, legend. Linja, Dumelang. Murigaboto. Mulibwanji. Murigaboto. Makadini. Karibu. Mwakaitawani. Mwakaitawani. Munotambere. Welcome to Blackview SDA online platform. This is a place where your soul will find rest. Did you know every Wednesday and Friday at 6:15 p.m. we have consistent midweek prayers? Not only that, during the day from Monday to Friday, if you need a soulful song, please tune into our platform and indeed you'll find rest for your soul. On Sabbath, which is Saturday, we have services from 8:30 right up to 6 p.m. What do you expect to find? We have got the church at study, Sabbath school, music, it's story time. Even our little ones, the children, will find solace on Blackview online worship platforms. Yes, not only are they going to receive a powerful sermon for them, but including the songs, and they'll sing the songs of Zion in the comfort of your home. Yes, you are waiting for the power hour as we receive the beautiful words, the wonderful words that come from the word of God. In the afternoon, we have got powerful discussions, not only for the young, but even for the old, as we prepare this journey on this planet Earth before the sundown. Yes, there is a sermon that will usher you into the new week as you listen to God speak to you. What are you waiting for? Tell your friends about it. Don't forget to join us on YouTube and Facebook. Like our page and subscribe to our YouTube channel. God bless you as we meet on Blackview online worship platform. Nobody can stop me. Nobody. Don't you wanna go? I'm going there. Nobody can stop me. Tenzi mucha zwano imba shepa mangwa nani dino namata Marko 5 verse 1 kusvika pavhesi ya14. Kana zvanakidza mukuverenga tinogona ngopedza ndima yacho yese inogumira pavhesi ya20. Saka ngatifambei pamwe chete. Inotizvo vakasvika mhiri kwegungwa kunyika yevagerasa. Zvino akati abuda muigwa, pakarepo akasangana nomunhu aiva nomweya wakaipa achibva kumarinda. Uyo aigara mumarinda kwakanga kusino munhu akanga achigona kumusunga kunyange neketani, nokuti kazhinji aisungwa nezvisungo
zvamakumbo nengetani, asi aidambura ngetani. Nokudhashura zvisungo kwakanga kusino munhu aigona kumudzikamisa. Nguva dzose usiku namasikati aigara mumarinda nomumakomo achiridza mhere, achizvicheka-cheka namabwe. Zvino akati achiona Jesu ari kure, akamhanya ndokumupfugamira, akadanidzira ndezwi guru akati, ndine mhaka neiko nemi Jesu, mwanakomana waMwari wokumusoro-soro? Ndinokupikirai naMwari kuti murege kunditambudza. Nokuti akati kwaari, buda pamunhu, iwe mweya wakaipa. Akamubvunza akati, zita rako ndianiko? Akati kwaari, ndinonzi Region, nokuti tiri vazhinji. Akamukumbira zvikuru kuti arege kuidzinga panyika iyo. Zvino kwakanga kune pagomo boka guru renguruve dzakanga dzichifura. Akakumbira zvikuru kwaari achiti, titumirei kunguruve kuti tindopinda madziri. Akaitendera, mweya ikapinda, yakaipa ikabuda ikapinda munguruve. Boka rikamhanyira kumawere kugungwa, dzinenge dzaiva zviuru zviviri dzikafira mugungwa. Mwari awedzere chikomborero pakuverenga kushoko rake. Ngatimbonamatai. Ishe, tinokudaidzai panguva ino apa taakuverenga soko renyu. Tinokumbira kududzira kunobva pachigaro chenyu chitsvene. Ngandidzikisirwe Baba, imusimudzirwai kuti munhu wese achanzwa nekuteerera nekutarira aone murimi zvirokwazvo agotaura pachena. Jesu wataura, muzita raJesu tanamata, amen. Musoro shoko unoti, ibva kumarinda. Ibva kumarinda. Bhuku raMako ibhuku rakanyogwa naiye Maka, rikatumidzwa zita rake. Mako akanga asiri umwe vadzidzi vatingati 12 apostles, but akanga ari mudzidzi aitevera Kristu zvakanyanya. Ane seni munonzi John Mark. Mukatarisa Mako pakunyorwa kwake kwakati siyanei nana Matthew, even na John na Luke. Mako anonyora, regai nditi, the Jesus in Mark is the action Jesus. Ndi Jesu ari kumhanya, ndi Jesu ari pabasa. Mako haana dzimwe nyaya dzese. Mukatarisa kuna Mateo anotsanangura nyaya dzake achidzitangira kure. Jesu akati aona vanhu vazhinji, akakwira mugomo, akagara pasi, akashamisa muromo wake, akavadzidzisa achiti, Mako haana nguva iyoyo. Mako anomhanya pazviitiko zvakaitiwa naJesu. Saka bhuku raMako ibhuku reemergency. It's an emergency book. Ibhuku rinotaura kuti hapana nguva, hana nguva yekutamba nayo. Handisi kuti kumwe kwese kwakaipa, but ndokukora kwakaita the synoptic gospels. Umwe neumwe akapiwa nepake, vanhu vakasiyana, ende zvakaitigwa kuti zvishandirane pamwe chete. Asi bhuku raMateo, regai nditi, Jesu ari muna Mateo is a rabbi, is a teacher, ndi mudzidzisi. Saka muchaona kuti rakati kurei isyllabus. But mukazoenda kuna Jesu ari kuna Luku, Jesu ari kuna Luku is a human Jesus. The humanity of Christ ndoinoemphasizwa naLuku. Muna Luku uchaona kuti Jesu ari kunyanya kutsikidzira nyaya yekubatsira vanhu vanotambudzika, achisimudzira vanhu vakanga vakatasigwa pasi, zvosanganisira madzimai. Saka pari kuburitswa the humanity of Christ in the book of Luke. But in the book of John, we see the divinity of Christ. This is why mukaverenga John haambotauri kuti kwakuna Mary akabereka Jesu. Anotaura kuti pakutanga soko rakanga ririko, soko rakanga riri kuna Mwari, rikave rakagara pakati pedu. Saka mukati mebhuku raJohn tinoona Jesus as God. Saka mukasanganisa nyaya dzese idzi dziri inyaya dzinokosha. Jesu anotanga achidzidzisa, Jesu anomhanya ari pabasa, Jesu munhu sesu, but Jesu mwanakomana waMwari ndiMwari. These are the gospels. Ndo nyaya dziri mukati memabhuku matatu aya. Varahombe ronyari rinomhanya zvakanyanya mubhuku raMako ndi immediately pakarepo. This is why richinzi ibhuku reaction. You see, pandanichiriverenga patatichita chapter a day,
because bhuku racho tatoripedza, taakumhanya kuna John. Ndakadzidza kuti basa raMwari haridi kuzengurira, basa raMwari haridi kungoteta zvoda kuti ukasike, nokuti nguva haisi kubirira munhu. Iye zvino kutaura kwatiri kuita Jesu ave pamukova, ari pamusiwo, panoda kuti timhanye tifemuruka, tiri kumasure, we are behind time, because hwamande yakuda kurira. Saka this is the message of Mark. The message of Mark is we must be quick kutaura pamusoro pa Jesu uyu ari kuuya nekukasika. You see now tawerenga pane kanyaya pana. It's a story of a man akabatsigwa naJesu. Actually the context yandingati munda wenyaya yemuna Mark chapter 5 ndeyekuti Jesus has authority even over demons. Jesu ane simba kunyange pamusoro pemweya yakaipa. Muri kurangana kuti nezuro vakanga vachinetswa nedutu richida kuvanyudza. Inyaya takambokurukura even panapa mukaigugula munoiwana. Nyaya yekuti vakati regai tiyambuke tiinde mhiri. And then the Bible says vachiyambuka kuinda mhiri vakanetsiwa, nyanza ichida kuvamedza, until Jesus akasimuka akati peace be still, ndobva kwanyarara. But shokoroti vachingosvika mhiri, muri kuibatera neMwari, vachingosvika mhiri immediately ndobva vasangana nemunhu akanga ane mweya itsvina. Saka ndosaka ndaiti paya mhepo iyi yakanga ichivhuvhuta, pane kanhu kakari kuseri kwemhepo kaita kuti vasayambuke. Kunyange Jesu akanga vavimbisa toda kuyambuka, zvobudisa pachena kuti kunyange vakaramba, kunyange zvikaramba kuyambuka, tinoyambuka chete. Kunyange zvikaoma sei mukati meupenyu muchinamato chako, ziva kuti kana tina Jesu tinoyambuka. Vakayambuka wani, but vayambuka havana kurelaxa. Ndiri kuona sekuti this is why Satan aida kukonesa kuyambuka kwevadzidzi naJesu, because aiziva kuti mhiri kune munhu anofanira kubatsigwa. And if you check the context, muchaona kuti Jesu akati ayambuka aenda mhiri, hapana imwe assignment, wakomana apa ndoshamisika napo, hapana imwe assignment yakanga afambira kunze kwekunosunungura mukomana uyu. Vachingopedza ndobva vayambuka futi, ndopo akazonobatsira mudzimai akanga achibuda ropa nemwana weya waJairus. Saka mubva maona kuti Jesu misheni yake yekuti ayambuke nevadzidzi vainde kumhiri kwavagarase, vakanga vachida kunotuma mukomana uyu kuti aite basa. So you see kuti Mwari anokoshesa even munhu mumwe chete. Let me talk to someone. Even channel ino yemandara, kana makaitarisa even paBluffview munongozitarisa dzese, kana makaitarisa mungafunga imi kuti ndeye vanhu vese, and yet sometimes ndiwe wakaitigwa channel inoi. Rega nditi mharidzo inodaro yaitigwa iwe, kana pakashaya maviews akawanda, pakangoita view 1 chete yako iwe ndiwo wavingwa nemharidzo. Rega nditaure newe, usafoshora mharidzo inoi. Ino ndo mharidzo yako. Ndiani anoziva kuti maybe this is your last sermon, hauchazonzi iwe mharidzo futi. Jesu atofambira iwe, ari kuvinga iwe kumaraini kwako, ayambuka nyanza achivinga iwe. Vanga vatoda kunyura, but vayambutsiwa. Rega nditaure newe, pane zvinhu zvakawanda zvagona kuva zvakaitika mukati mevhiki tisati tasvika pamharidzo inoi. Maybe program ingadai yakakona, but nekuda kwako mharidzo yaitwa pazuva ranhasi. Praise be to God. Ndiwo vavingwa. Kana Jesu apedza newe, uchaona rusando kuchinopera. You see now, pandakaitarisa ndakati Mwari makanaka. Zuva rimwe nerimwe ramakasika panyika, ngandione kuti zuva iri nderangu, ndindofanira kuti ndiponeswe. Usafunga umwe munhu, zvifunge pakuponeseka. The Bible says murume uyu akanga ane dambudziko. Mabva maona kuti mweya itsvina yakanga ine simba ichimuita overpower. Why? Because yaitaridza kuti akanga asisiri human, akanga ave wild, kuita semhuka. Akanga ane yatingati simba rinotyisa, anga ane simba rinotyisa, and then anga ane superstition inotyisa. Uye murume uyu anga ane behavior isingacontroleki. Ndoda kuti mucheke tunhutu kuti mwenguva mogona kudaro muchingoti henyu aiwa kugwara, but imwe nguva ari Satani
hapasi pese patinogona kudzinga dhimoni kuti mweyetina, but pane pamwe patiri kuti somunhu uyu is insane, anopenga, anorwara, ane simba rakawandisa, and yet pane chiri kuseri. As I speak right now, kuna vanhu vakawanda vari kutambudzika nokuda kwemadrugs, vakutopenga, mental health crisis iri munyika even pazuva ranhasi. I don't know how many times I receive messages dzevanhu vada munamato nokuda kwokupenga kwevana, majaya ari kupenga, mhandara dziri kupenga, varume vari kupenga nokuda kwemadrugs, which shows that Satan anogona kubata even zvinodhaka, achidhakisa vana vedu. Iye haadhakwa, hapana musi wakambonzi Satan nhasi haasi kushanda akadhakwa, asi anodhakisa vanhu. But varipo vamwe vasina kana zvavamwa, asi vanobatiwa nemweya yetsvina, vachitadza kugara mudzimba, kumwe kusagara kumba mweya yakaipa. Munhu asingadi kugara mumba mavo, muri kuona panapa kuti munhu asingadi kudzikama, haudi kudzikama, unodambura zvese zvaunoda kusungwa nazvo. Vanhu vanoda kukudzikamisa, but haudzikamiba. Unotoona kuti munhu chokwadi, kutaura chokwadi, haasi ega ba, haasi ega. Because kunyange mukadini, kunyange mukataura sei, anombochema, ndasiya vadzimai, ndasiya, but unodzokerako. Ndokudambura maketani, but achitadza kudzikama. Zvoburitsa pachena kuti rimwe simba raunoita kana waakuita zvivi zvotaridza kuti pane katurike, pane chiri kuseri chinoda kuti chidzingwe. Rusando guru ndokuti Mwari atibatsire tibve kumarinda. The Bible says murume uyu akati achingoona Jesu, haleluya, akamhanya kuna Jesu. Hamusi kuonawo here kuti paita nyaya panapa? Nguva zhinji vanhu vaiti kana vachipfuura neikoko vaitya, nokuti vaitya kukwadzwa nemurume uyu. But murume uyu paakangoona Jesu, Jesu haana kana shoko raakataura. Jesu anga asingafambi ega, haana kuona Peter, haana kuona Bartholomew kana Mateo, haana kuona Judas, haana umwe mudzidzi waakaona. He saw Jesus. In other words, mukati meupenyu tisatange kuona Jesu nevanhu vakabatiwa nemweya yetsvina. Zvinokosha kuti uone Jesu, usaone vanhu, usaone channel yemandara, usaone makiwa. You must see Jesus. Nguva zhinji tinoona vanhu vari kuperekedza, tisingaone Jesu ari kutungamirira. This man, he saw Jesus. Kuona Jesu hachisi chinhu chekutamba nacho. Vazhinji vanoda kuzviona, vazhinji vanoda kuonekwa, but kazhinji patinoona vanhu hatigoni kuona Jesu. This man akaona Jesu, and then what did he do? He ran, akamhanya achienda kwaari. Maybe vadzidzi vakabva vatanga kutya kuti wakomana nhasi tokuvara. Munhu uyu pane kuti atize, anomhanya achienda kuna Jesu. Shoko raMwari rinoti akawira pasi petsoka dzake. Mukaverenga muchirungu inonzi akawira pasi, worshiping God. Zvakandishamisa pandakaitarisa muchirungu kuti what kind of worship is this? Ari kushumira Mwari here nemwoyo wose? Ari kushumira Mwari nefaith here? Ari kushumira Mwari nekutya here, kana kuti ari kuda Mwari wacho? Ndadzidza panapa kuti variko vanogona kushumira Mwari, nevanogona kumhanya kuna Mwari, vanogona kuinda kuzvinhu zvaMwari, kwete kuti vari kuda Mwari wacho, but vari kuda kuzvidzivirira kuti vasakanganiswe pazvinhu zvavo. Tereza pakakora. Pane vanhu vari kunovanda muna Mwari, vachinovanda kuchechi. Why? Havasi kuda kufungirwa kuti pane zvakaipa zvavari kuita. Vari kuprotekta madhiri avo kuti vagozonzi vanhu vaMwari. Vazhinji vanomhanya mukati mezvinhu zvaMwari, kwete kuti vanoda Mwari, but havasi kuda kuti vanhu vafungire kuti vanhu vakaipa. Vanoda kuti vanzi ndevamwariwo, vafambidzane nevanhu vaMwari. Regai ndikutaurire, kuinda kuchechi hazvirevi kuti uri munhu waMwari. Kumhanya kumaprogramu echechi hazvo zvinokuita munhu waMwari. Uno uyu ane mweya yetsvina but akamhanya. Zvoreva kuti kumakemeeting anoenda, zvoreva kuti kumakwaya anonoimba, zvoreva kuti even pamabhodhi anenge aripo, most probably anotocheyawo bhodhi kuinda ikokoko, but haako kuna Jesu wacho. Ari kunoshumira Mwari nekutya, kwete nefaith. So many people vanonamata Mwari because vanoda kudzivirigwa kune zvinhu zvakaipa. This is why uchiona kuti munhu anoti Mwari mukasandipa zvandiri kunamatira izvi, ndakutomira kunamata. Why? Because vakauya vane list
vaexpecta kuti kana ndikadai Mwari uchandiitira zvakati. Hatiuye kuna Mwari nemotive yekuponeswa, kwete motive yekudzivirigwa pazvinhu, kunamata kuna vamwe vanhu, insecurity, kuda kuvigwa, kuda kusada kutambudzika. Avo vanhu vanonovanda nhamo mukati mechechi. This is why kana vapinda muchechi dzavanoda mharidzo, imharidzo dzinovagadzirisa upenyu hwavo, dzine chekuita nekukura kwavo panyama kwete pamweya, nekubudirira muupenyu. Kuda kuvanda, vanovanda nhamo, kuhla kufa nenhamo, saka vachiinda kuchechi, saka vachiinda unonamata. Handizivi kuti iwe ngenyu uchinamata Mwari, hausi kudaro here kuhla kuti ndinohla saka nchiita zvekunamata. So now the Bible records that this man, akamhanya akadaidzira akatizvo Jesu, you see now, ivhesani, akadaidzira akati kwaari, ndine mhaka neiko nemi Jesu mwanakomana waMwari wokumusoro-soro. Batai mashoko aya. Peter akambobvunziwa akanzi vanhu vari kuti kudiko, remember the story, and then vataura, Jesu anozoti ko imi munoti kudiko? Peter anoti imimi, you are the Christ, the Son of the living God. Ndobva Kristu ati hausiwe, haisi nyama neropa akupa, but ndiri mweya waMwari. Listen to this one. Mweya wetsvina anodaidzira anoti, ndinei nemiko Jesu, Jesus, mwanakomana waMwari wokumusoro-soro. You see now, kana mukatarisa nyaya munobva maona kudzama. Ndiri kureva kuti mashoko aya hamungabvumi kuti ari kutaurwa nemweya yetsvina. Ndimboti dzikei mbichana. Kana akataura unoti ndewechechi. Kana akadzidzisa pamusoro pefamily life unoti anogara zvakanaka nemhuri. Kana akataura pamusoro pekuti vasikana vakomana vatendeke unoti akatendeka. Mashoko ake, the theology is correct, but the heart is wrong. Moyo wake wakarashika, but kuziva vakomana rikataura nemi hapana. Ukataura naye so unowa mashoko anotaura so, even achifamba muchechi anoteta kutsika, because ungafunga kuti ari kuzeza kutsika zvinhu zvaMwari, and yet seri kwacho kune katurike. Regai ndikutaurire, this is why Jesus says, imi munondinamata nemuromo, but mwoyo yenyu yakarasika. Kuziva vanhu vaMwari kuti Jesu mwanakomana waMwari hazvitiponesi izvozvo, hazvitiendese kudenga. Kuziva shoko zvakadzama nemavhesi hazvisizvo izvozvo zvotiponesa. This man akataura, kutaura kwakanaka. Kana pane kutaura kwakanaka, naye ungashora iwe ukanzi Jesu, ndiani angashora ukanzi Jesu? Ungashora munhu anoti mwanakomana waMwari, iye achireva kumwanakomana waMwari ototi Mwari wacho futi haasi Mwari muduku, ari kutaura wokumusoro-soro, kureva kuti Jehovha Almighty, unkulukulu. Ungafungidzira kuti munhu akaipa yeye? Do you know kuti pane vanhu vakawanda vanoita zvaMwari but vasiri vaMwari? Ukavaona vakapfeka madhirezi marefu unoti karekta dzavo dzakareba but dzakafupika. Uchaona kuti mukati meupenyu hwavo kana vachirarama vanorarama sevanhu vekuchechi man. Masikati vachiimba nevhoisi repamusoro, kana vakugutsurira vanogutsurira, kana vachiita amen vanoita amen haleluya vachisimuka, but seri kune mweya yetsvina. Pane chimweya chimwe chiriko chinoti kana zvamubata haasungike, kana zvamubata haapfavi, kana zvamubata haapfeki. Manzwa here, anogara kumarinda achizvicheka-cheka. Oh, how I love Jesus, because nhasi wasangana naye. Kana wasangana naye zvese zvichapera. Ibva kumarinda hama yangu, usaramba uchigara kumakuva. This is the time that we must wake up and come to Jesus. Tibve kumakuva. You see now, this man, why did he mention the name of Jesus? The belief that was there, yakanga iri superstition, yakanga ichibhilivhwa nevanhu ndeyekuti kana mweya uri mukati memunhu ukaziva zita reumwe munhu, mweya waziva zita unenge une simba pamusoro pemweya, pamusoro pemunhu yeye. Saka kutaura kuti Jesus mwanakomana waMwari wokumusoro-soro, zvakaita kuti vanhu vakanga vakatenderera vabvume kuti mweya uyu une simba pamusoro paJesu, because ndo zvavaibvuma, ndo zvavaitenda kuti ndo zviripo. This is why makaona Jesu paya paakabuda
kuburuka nevadzidzi vatatu vachibva mugomo redungwiza, ndoreva gomo rebwinyiso, transfiguration. Vakawana baba vangu vane mwana akanga achigwara, for those who remember the story. And then the Bible says, baba vanoti vadzidzi vakoniwa kudzinga mweya itsvina. Jesu anoti ugurudzi, Teresa, hagubvi but nekutsanya nekunamata kuzhinji. Ukacheka varere kuti rudzi ugu, Jesu aireva kuti because mwana uyu akanga ane mweya itsvina, but difference yake yanga iri yekuti mweya wacho iye pachake anga ari chimumumu, anga asingatauri. Saka mweya itsvina yakanga isingatauri yainetsa kudzinga, because superstition yakanga ichiti ukaziva zita remwe zvinoita kuti mweya wacho uve pasi pako. Saka Jesu akati rudzi ugu gusina zita rudzi kusingataure ugu gunokushupai until manamata, because dzidzi vanga vajaira kutaura mazita. Kana vataura mazita evanhu, kana vakataura mazita emunhu wacho, vanobva vadini? Kana kuti vakamubvunza otaura ndinani. This is why vakanga vachiti paakati Jesu mwanakomana waMwari wokumusoro-soro aida kuudza vanhu kuti ini ndine simba. Saka it was like a threatening statement yekutlikidzira kuti Jesu abvunde kuti ndazikamwa, saka ndisina simba. And you see kuti akazvitaura after Jesus said buda mweya itsvina buda, kureva kuti aida kutaura kuti haundiburitsi nokuti ndinoziva zita rako. Kuziva Jesu vanhu vaMwari nezita rake hazvingangorevi kuti Jesu ane simba. Imwe nguva unomuzivira kuti vanhu vangoziva kuti unomuziva, and yet haumuzive. We need to know Jesus by experience, nekufamba naye nekugara naye. So Jesus, this is why Jesu akazomubvunzawo akati kwaari, iwe unonzani? You see now, Jesu zvekuti anga asingazivi munhu uyu, but akamubvunza kuti unonzani. Why? Aida kuneutralize pfungwa dzevanhu dzekufunga kuti kuziva zita ndokunoita kuti mweya yetsvina ibude. Jesu atoudza kuti whether unoziva zita kana kuti hauzive, mweya yetsvina inofanira kungobudiswa chete nesimba raMwari. Saka totoona imwe tsoro panapa yekuti hauentertain mweya yetsvina nekubvunzana nayo, unoda kuziva. Vanhu vakawanda vanoda kuziva zvoitika mukati meupenyu hwavo. Saka muchiona kuti vanhu pakangoitika chaitika vanoda kufamba vachida kunobvunza. Nyaya yekuda kuziva yakanetsa even Adamu naEvha. Vanga vanzi vagare vachidya zvakanaka pasina problem, ndobva paiswa muti wokuziva zvakanaka nezvakaipa. Nyaya yekuda kuziva ine problem. Uda kuzivurura kuti zvafamba sei, zvakafamba sei, sei muchato wazokona, sei ndarambwa. Uda kuziva kunonetsa. Zviri nani kugara usingazive, especially zvakaipa izvo usine kuda kuzviziva. Mukuzviziva ndo mukupinda dambudziko. Vanhu vakawanda vada kuudziwa kuti mwana wavo akaurawa nei, zvigomubatsirei? Kana ukamuziva unogona kana mushonga womudumbu hauzive. Saka kuziva kwako kunokubatsirei? Zviri nani kuziva nezvaMwari pane kuziva pamusoro pezvadiabolos. Many people vanostada pamusoro pesatanism, vachikutaura kuti kune marimu akati akagoti, vachito ndo machanel aanofarira. Kuziva nezvasatani hazvikuiti munhu anogwisana naye. Zviri beta kuziva zvaJesu more than kudzidza fake. Fake money haidzidziwi, unodzidza original, unodzidza chaiyo kuitira kuti fake ugoiziva. Ngatizivei Mwari, vanhu vaMwari. Tirege kuda kuziva zvenyika nekuda kuongorora zvakaipa zviri kuitwa. No Jesus. Kana waziva Jesu, Jesu uchakusunungura. So the Bible says Jesu amubvunza, akabva ataura futi shoko rechipiri rekutlikidzira. Anoti takawanda kuti legion kuvaRoma, legion yakanga ine masoja anosvika kuma 6,000. Hazvirevi kuti uyanga nemweya itsvina 6,000, but it's possible. Satan hatina shuwa naye, anogona kuita zvese zvese. This is why muchiona kuti nguruve dzanga dziri over 2,000, but hapana nguruve yakashota mweya itsvina wayo. Every nguruve yakawana mweya itsvina wayo. Zvinoreva kuti munhu yanga akaremerwa, vanhu vaMwari, akanga akatakura. I remember mamazuva atenge chinamatira vanhu vane mweya itsvina. Unoti wauchinzi hamundigoni. I remember mwe musi ichita effort pane imwe nzvimbo yandisatauri zita rayo. Ndapedza kuparidza kuma 8 because taipedza mumapasi 8. Ndakuita rukoko, ndakaona mamai vachimhanya vachibva uko. Ndikaona kuti mai ava hakusi kuda kuzotendeuka. Ndikaona kuti paita basa. Ndakanga ndaneta nekuda kwokuti uchiparidza unoneta. Saka ndakaona straight vachiuya kumberi vachimhanya, ndokubva vasvika kawira pasi apa. Ndikaona vakuzvonyongoka senyoka, zvonyongoka senyoka. Ndakandaziva kuti basa ratanga. Ndobva vanhu vatanga kuungana, ndobva takumbira kuti haiwa
chindai tapedza rusando ndobva ndasara nemaelders ndobva ndatanga kunamata kumapasi 8 kumapasi 9 takusvika kuma to 10 ndokubva ndaneta ndokubva ndawa akutaura manje kuti ndauda kuenda but pastor vaneta ndokubva ati pastor regai handidi maelders enyu ngabve panapa ndinokufumurai mese imi 1 ndokufumurai imi ndikaona maelders angu akuchedha ndikaona don't listen to the devil chii chamuda kufumugwa chamusina kufumuka nechikare. You see now, uda kudzwa naSatani kuti uri mutadzi hauzvizivi kuti uri mutadzi iwe. Kunyange muri vatadzi vakadini, pindai pabasa rekunamata. Go and testify. Munoreurura kuna Mwari and confess kuna Jehovah moregerwa tonamata. Musaudzwe zvekuita nemweitsvina. Unoziva kuti vanhu vakawanda vanohla kufumurwa. Iro shoko naMwari chiti kana muchizvireurura Mwari anokuregerai zvakaipa zvenyu. Satani anokwidza muti obva akupfekenura obva abvisa lata kuti ufumuke. Panapa Jesus speaking to this man haana kuda kunetseka nekutaura nenyaya dzakawanda, but aida kuti vanhu vazive kuti mweya yakaipa hazvinei kuti yakawanda sei. Jesu ane simba pamusoro pemweya yakaipa. You see now, then Jesus said to this man, actually mweya yetsvina yakakumbira, if you read inotaura kuti yakakumbira kakanzi naishe munodireko kutinetsa mauya here kuzotitomenda nguva isati yakwana. In other words, mweya yetsvina kana yakaburitswa mumunhu inenge ichiti tatomendwa, tatambudzwa. Regai nditaure nevanhu vaMwari, Satani haadi kutambudzwa asi achitambudza. Haadi kuti anetswe asi anonetsa. Kubuda mumunhu kutambura kuna Satani. Hey, pandaiona ndati vakomanaka, shuwa kureva here kuti kana agere matiri ari parugare, kana akabuda otambura. Zvinoreva kuti kana tine mweya waMwari Satani ari kutambura, asi kana tine mweya yetsvina Satani agere. This is why pane imwe nzvimbo Jesu achitaura anoti kana mweya uchinge wabuda unonotora imwe yakawanda kana waona kuti mumomo hamuna munhu, kobva kwanzi chadzokera kumba kwedu. Saka iwe usaitiwe imba nemweya yakaipa. Unofanirwa kubva kumarinda uzive kuti Jehovha anoda kukusunungura. Satani anofanirwa kubva mukati muupenyu hwako, uchengetedzwe mumakumbo aJehovha. Shoko raMwari rinoti vakabva vaita munamato. Akanzi tiri vazhinji Jesu ati I don't mind kuti makawanda zvakadini, kana muchibva munobva chete, zvekuwanda ndezvimwe, aida kuhlikidzira nekuwanda. And then anobva akumbira kanzi Ishe tinokumbirawo kuti mutidzinge. Teresa akakumbira zvikuru kwaari kuti arege kuidzinga panyika iyo. Pandaiverenga ndati what does that mean? Havasi kuda kubva here panyika, havasi kudzingwa panyika, but vari kudzingwa mumunhu waMwari. Maibataka, but vari kuti izvo hatidi kuti mukatidzinga munhu munomu mutidzinge tibve muarea yemunhu. Toda kugara tiri muarea, munharaunda yemunhu, panyika panapa. In other words, dai Jesu vakangoti ibva, Satani angadai akaita akabva akainda kumakomba erima. Ameno kuti ndekupi koko? Vanhu vanobva vatenga utsvaga ameno ndekupi kumakomba erima, kureva kuti kusina upenyu akasainda pavanhu. Satani angadai akatodzingwa zvachese, angadai asina kumbonetsa munhu futi. But Jesus, after saying ibva uende, haana kutaura kunoendwa, akangoti bva pamunhu wangu. Saka Satani akati tikadzingwa munharaunda yemunhu, tikadzingwa muupenyu hwavanhu, hongu taakubva pari, but titenderei tiinde pazvinhu zvake. Teresa mani, ndobva kwanzi moda kuindepi? Kana toda kuinda panguruve. Vanhu vanga vane project yavo nenguruve. Jesu anoti haindai zvagara zvangofanana nguruve nemi same. Ndokubva vapinda munguruve, ndobva dzanopinda munyanza dzikafa over 2000. Project ikabroka. Pane chandiri kuda ipapa nchada ndibate newe munhu waMwari. Satani kana achinge abva mauri anopinda pazvinhu zvako. Satani anonobata pamaprojects, whether akanaka kana kuti akaipa, but pfungwa dzaSatani ndedzekuramba achitenderera pamunhu. Kana akadzingwa pamunhu anobata kuzvinhu zvemunhu. Asi kana uchibata zvinhu zvaMwari,
wanikwa uri paprojekti kwadzo, but kana uchiita project dzisina kunaka, dzisina kuombekwa, Satani anomhanyako. Even dzakanaka dzacho Satani anopinda. Satani haadi kubva pamunhu obva futi pazvinhu zvemunhu. Kana adzingwa pamunhu anoenda kuzvinhu zvemunhu. Rega nditaure newe mhai, zvaakadzingwa pamuri anoenda kuvana venyu, kune zvenyu. Satani haadi kudzingwa kuzvinhu zvese, anoda kutsvaka zvinhu zvako. You see now Jesus akati haiwa indai, because vanhu ava vakanga vachichengetana nenguruve dzadzine svinda. And also Jesus wanted people to know that mweya yetsvina inoparadza. Ndo purpose yekuti aibvumidze. But ndimboisa chigunwe ipapapa. Kana mweya yetsvina yakanamata yakanzwika, isu tingatadze kunamata yakanzwika sei? Kana Satani ari kuenda kugehena akanamata akakumbira kuti ndokumbira kupinda munguruve, ndobva denga rati indako kuda kuti akapindurwa munamato. Ko isu tanyanya kuipa papi? Hamufungi kuti ndopatifanirwa kuchema here kuti nhai Jehovha, iyemi makanzwa legion, mukamubvumidza kupinda munguruve, ko ini mandikangamwa sei? Musandipfuurewo tenzi, inzwaiwo kana ndakuchema. This is a verse to claim to Jesus, kuti kana makapindura shave, kana makapindura mweya yetsvina inoparadzwa, ko mwana wenyu mamurega seiko? We must claim the promises of Mark chapter 5 verse 11, kuti makanzwa mweya yetsvina yechikumbira ichinamata. Indanyaya kuipa zvakadini nhai baba? Ndakumbira 1 kuti ndipewo basa, imakapindura legion, ndipewo kabasa. Ndakumbira 1 kuti muchato wangu wakuparara, imakapindura legion, ko ndipewo kamuchato kwawo. Ndakumbira 1 kuti basa rangu rave pastake, handichakwanisi kuita chinhu. Inzwaiwo kana ndakuchema. When I look at this verse ndiri kure, ndinoona kuti Mwari anopindura munamato, kwete mangwana, pati ipapo ipapo. I like this text because inotipa shungu kuti kana tonamata ngatizive kuti Jehovha anonzwa nokupindura munamato. Shoko raMwari rinoti ndokubva madhimoni ese apinda munguruve, ndobva nguruve dzapenga. Ndoda kuti muone panapa zviri kuitika panapa ndezvekuti vadzidzi vakangomira Jesu achitaura, vafana vaifudza nguruve vakangomira vakangotarisa, and then vanoona munhu uya akanga achipenga awira pasi petsoka dzaJesu. And then vanobva vaona kuti adzikama, but vanotarisa vobva vaona kuti nguruve dzakupenga, saka pakabva palinkwa. Teresa, pakalinkwa. Hakusi kuti mweya yetsvina ionekwa ichifamba, vakaona behavior, kuti behavior yemunhu yave kwayo, but behavior yenguruve yaipa. Ndoda kuti muone chimwe chinhu panapa. Kana Mwari achinge akusunungura, uchawa akasununguka zviro kwazvo, but mukusunungurwa kwevamwe kusungwa kwezvimwe. Pane zvimwe zvinosungwa, saka vakabva vaona kuti saka ura kuti munhu paasununguka ndokubva nguruve dzapenga. Vakada kudzidzora, but nguruve yakanga yakupenga. Nguruve dzakati hatikwanisi kugara takadai, saka dzapinda mukati memvura. Saka ndakambotaura nemi nezuro paya kuti mweya yetsvina yapinda mumvura nhai, ndiyo yaida kunyudza chikepe nezuro, saka yadzokera kumvura kwayakanga iri. Handirevi kuti mweya yetsvina inogara mumvura. This is why muchiona vanhu vakawanda vanotaura nyaya yesatanism, kwete takamboenda mumvura tikadini and so forth. Hai, mvura yakazara iriko. Mweya yetsvina inogara pese pese man, chero mumvura, chero pai, chero mumhepo. Mweya yetsvina ingirozi dzisingaoneki dzaSatani. Saka dzogona vanhu vakaona vanobva vatambudzika vachida kutsvaka nzvimbo kuti andonga anogara mumvura, anogara pakati. Musanyanya kunetseka nekunogariwa nemweya yetsvina. Netsekai nekuti Jesu Kristu ari pamuri here. Ndokubva murume ati, aishe, ndakuinda nemi. Regai tipedze nyaya. Ndakuinda nemi. Uendepi kanzi? Handichakusiiba, ndoda kuinda nemi kwese kwa muchainda. Jesu anoti kwete, iwe enda kuhama dzako. Isina, enda kuhama dzako, unovaudza, enda kumba kwako. This is verse 19. Enda kumba kwako, kuhama dzako, uvaudze zvinhu zvikuru zvawaitirwa naIshe, napawaitirwa ngoni napo. Akaenda akatanga kuparidza munyika yeDhekapori zvinhu zvikuru zvaakaitirwa naJesu, vakashamiswa vese. What do we learn from there? We learn kuti Jesu kana achinge akusunungura, uchaonekwa nekuparidzira hama dzako. Gore rino tichinosvika pa2025 tine theme inonzi I will go. Saka toda kuti mangwanani ano uti I will go to my relatives. Ndichaenda kuhama dzangu. Kana pane vanhu vanofanirwa kuparidzigwa manje, ihama dzako. Hama dzako ndo dzine dambudziko kudai, imbosiyana nesu. Hama dzako ndo dzine nyaya.
ivavo ndo vachakutakura kuinda newe pang'anga kana waakuda kutandadza. Ukaita zvongoti handini ndega ndopinda chechi uchingofara nazvo, ndo pane kutambura kwakwe pahama. Ndo vanotoinda kung'anga vachiti uyu ndiye ari kutisundira mhepo nekuinda kwako kuchechi. Hama dzako ngadzizive Jesu. Ronga program kuti vanhu vauye kumusha kwako, vanoparidzira hama dzako kuti varoi vaite vashoma. Zvinoda iwe uite effort yekuparidzira hama dzako. So Jesus, after telling this man, unonzi akanoparidza maguta anokwana kuita 10, ndiyo Dheka, then Polis, ndo macities, and angari macities ema-Greeks, kurava kuti angari macity ema-Hedden. Zvoburitsa pachena pandainchitsvaga ndakaona kuti rimwe guta ndi Gadara, kwakanga kuna Maria Magdalena, and then rimwe guta ndi Damascus, kwakazobuda kwakanoenda Pauro achinoparidza. So muri kuona kuti this is an evangelist par excellence. Akanoparidzira vanhu vakawanda. After this munozoona after 12 months pakafidwa vanhu more than 20,000 vakauya kuchechi vachiziva kuti Jesu akaparidziwa nemurume uya ndi Jesu anopona. Toda kunamata pamangwanana ano kuti ubve kumarinda. Vamwe vazhinji vari kurarama nhasi upenyu hwavo huri kumarinda, kunyange vachifamba uchidhiraivha mota, but your life iri kumarinda, ibva kumarinda. Mumwe business riri kumarinda, chimwe chikristu chiri kumarinda, mafambiro ako, relationship, muchato uri kumarinda. Varipo kuti pasa muchato wangu uri kumakuva. As I speak muchato wangu uri kumakuva, but praise be to God, hausati wapinda muguva, uri kuarea yekufa. We need to pray kuti Mwari abvise muchato wako kumarinda. Baba wokudenga tomutendai, toda kubva kumarinda. Toda kubva kumarinda baba. Mwanasikana ari kuti ndiri kumarinda. Ari kuti basa rangu riri kumarinda. Mukomana wangu ari kumarinda. Vana vangu vari kumarinda. Muchato wangu uri kumarinda. Chikristu changu baba chakuda kufa. Ndoda kuti ndibve kumarinda. Mundiponese, ndigare pasi, ndipfeke, dzishande, ndikuparidza kudzoka kwenyu kwechipiri. Muzita raJesu tanamara. Amen. God bless you. Inzwa Jesu odaiza, ndiani osewenza, minda yese yatoiva, ndiani achakowa, tenzi anodaizira, achazokupatuso, ndiani achapindura, ndiri pano nditume, kana usingabiri nyanza, kana kushumaira, shumaira vahedeni vakakutendereza, kana usiringirosi, kana usi Pauro, taura rudo rwa Jesu, uti akatifira, kana usiri murindi, parushingo rwezioni, uchinongedza kudenga, kunova paupenyu, nemina matone zvipo, woita kuda kwake, ungafanane naAron, kubatsira muprofiti, apo mweya iri kufa, tenzi achidaidza, usazotine unyope, handikwanisi basa, ita basa ranokupa, farira basa rake, kasika
kumupindura ndiri pano nditume pomweya iri kufa tenzi anolanidza usazotiwe neunyope andikwanisibasa itabasa ranokupa farira basarake kasika kumupindura ndiri pano nditume itabasa ranokupa farira basarake kasika kumupindura ndiri pano nditume kasika kumupindura ndiri pano nditume kasika